udzakashota kete Mairuva murume wenyu aripo abuda ndo abuda enda kubasa yekumiti ndakuroja ina Hello. veumari amen malekari Hello, Diane. ndiani bakuta sei kwevhu ratoe Samantha. Mriseko mwa. miti Venyu. venyu kuti ate vanhu makagara munokuitira kumberi yemanokwato ndakuroja ino Zvacho mwa. tosai huku dzakashoteka ai mazvona dzakashota nienda kudedzere muno huku dzangu dzakashoteka saka handisi kuziva zvangu kuti kana muno musina vanhu vari kupinda gonzo handifungi kuti gonzo pana vana makonzi pana handisi saka enda kuenda kunganga asi mama matogona panganga because zvinogona kutibata isusu tisina mhosva isi teko tinomboenda nababa atako saka ndogona kupai namba dzacho kana muchidzida ndokupai ndipei ndikutoda namba dzacho foniyachiri kupi dedzera namba dzacho 0772 zverochi Imi mamairo chiko. Chiko munopireko namba. aiwotopa namba Aiwa kana imi mwana mchiko imi. Namba dzeko ipapa imi mwana ni mama imi mtura nyeze kunganga. aiwa indikuramba ndichipirwa pana Aiwa but zvakatakira kuwashini enomba vachatoita kupinda mumba manje but manje ka apa zvamurera zvishande manje bosi kunganga ka mutonotora zvinhu zvakaipa pamurera lo kunganga ka. Aiwa kana mairo vari monzwa zvandiri kutaura inini. 077 Aiwa mutaura pana. 75 Aiwa kana nayo kumana chiko imi. Nditaura zvakanaka wana. kuti chi Nekumana pamutore lokunganga zvitenda matelo hello mwari zviri nani kana kuti mubata kufundise pamusoro pa zviri nani pane kana mwari kuti chi kunganga kwei chinonono imi anongoti afire mahara aina ndifire mahara mandida back to sender mire munhu ndida back to sender saka ndiye ibakawo iye yakubawa ndakazvitaura chete iwe shamwari yechibhoto